Banana ne toilet zvakaiswa murodhi ngazvibviswe. Mutu ndezvemakataura amini. Ndine mbo yodauya nayo yakaonawo rodhi iri kugadzirwa newana wangu nemunhu ndakandatuma. Aibva azozinga achiwake toilet murodhi imomo yodakandagadzira. Akati awake toilet murodhi imomo ndiani? Ndiyo iwo wakwaka. Ndo ane toilet. Akati wakaitiani. Ndiye iye yunge because toilet yakawakwa murodhi. Ndine mboye kuti ndiye munhu akawaka toilet kutori pala. Aitobvunza kuti ngei muri kuwaka toilet murodhi. Kuru sei kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Takati ndemo chikoneso chi. Ndaida Airovra ndiye. ndiyo. Ndiye dogo. Yedo because zvakadai kuti Ndaduda munhu aifana kuvhura kuti ndiani pakati penyu. ndiye Wainge. Babu, aifana kuvhura kuti ndiani. pane wewe. Ndi wamukatadzi. Akaenda kuti ndini mudede dzeshekamera. ndo zvatakataura munhu takati mabhanana abva kusimwa ngaende kosimwa pamwe rodhi ite sei ivhura but izvimba kutoti uyu ndiyaifanovhura papi Pamusoro changamira. Ndinokubira kutsanangurawo. tsanangureti ndimire muna 2014 muna 2004 waifamba nemudhureni mangu kwaona tatuma vanhu baba kuti vanhu endai mutarise uye mutipe feedback yezvamaona kuground. It means nyaya inenge yatonzwika munomu hatisi kutanga kuti nyaya yaba izvozvo zvakuda kutaura nhasi maifana kunga makazvitaura musiwo takatisa tatuma vanhu because maakutitaurai muti vanhu takatuma takatumira mahara ndo zvamangwedza kutitaurei ari kutsanangura chokwadi radhi yaipinda asi vakazotaura nedare vakazi no hamuchapindi neikoko kuchiridzika ine kuzasi kwakaperera munda ubva akwira bva achienda kuno kwake mukondi wamawaifamba muya already mamatone mabhanana mahombe tobva tachiti ngachikuvuwe kuzasi uku kudhuze newaya kuchine mabhanana achikubva kusimwa saka ndope takagumira ipapo ndofunga ndopaumbira wokutsanangurawo ngekuti rodhi ini ndakagadzira muna 2004 ndagadzira rodhi mumashure menguva shomanana ndakaona mwane mabhanana netoilet. Dai mukatonzera kuti makati mabhanana netoilet zvakaiswa murodhi ngazvibviswe. Mutu ndezvemakataura amini. Ndine mbo yodauya nayo yakaonawo rodhi iri kugadzirwa newana wangu nemunhu ndakandatuma. Aibva azozinga achiwake toilet murodhi imomo yodakandagadzira. akati awake toilet murodhi imomo ndiani? Ndiyo iwo wakwaka. Ndo ane toilet. Akati wakaitiani. Ndiye iye yunge because toilet yakawakwa murodhi. Ndine mboye kuti ndiye munhu akawaka toilet kutori pala. Aitobvunza kuti ngei muri kuwaka toilet murodhi. Iwo waibva kwazi uyu wakati kwazi handisikuida barodhi yacho. Zvadaroko manje zvadaroko takabva nyaya yakabva wakazomanga wakamangara kwamango mutasa nyararai mabarotaura nyararai muri mbuye muri mvuyi
ndikuti bambo muri kuona zvatinoita munhu akauya kudare kunoku tinomupa nguva yekutaura zvese zvaanoziva nezvaanoda nechii zvese. Kana zvazopera ndopaya pamunozonata kuti vakomana chidzikai munoone kuti zvataurwa munomudare ndizvo here zviri pagiraundi, nekubva marekomenda kuti tinokwanisa kuzvigadzirisa sei kuti vanhu vagare zvakadii zvakanaka. Mukati imi muchabva munomu taita recommendation, wanhu wobva waenda kugiraundi wobva waona futi zviri kugiraundi wobva wadzoka kuno kune recommendation, imiwo mati kuti aiwa nyaya taakutanga futi ndauya neimwe witness witness inodei nhasi unoyu panhasi tanguva yakozwa report chete. I just want the report kuona vanhu vandakatuma kuti report makaonei paground, what should be done. Ndo report yenhasi, noti kutanga futi munguya nemawitness nhasi. Inini handisi kuziva kusununguka vachagamiri mukatidaro. No, it's okay, brother. The witness in there. And this is Mudaizi. and this was also Mugabachagamiri. Muganibos, the way I could tell. My new case is not a tighter. Is that out of one good bigger? You want to take a tomb of Magoni Bogat. Son and daughter, Mati. Game 1 hour. Game 1 hour. Game 1 away. Yako Papai. Yaka kwa Mungu. Yako Komfort. Inini ndasuka. Ndakasvika yachero. Nani? Leo wale mwana wangu na mpasho wako. Mwana wenyu ndio mali. Mukunda wangu. Uyu ndeno. Ndimkwasho. Mununa wake. Ndio akarora mwana wangu. Munira wake ndiye akarora mwana wenyu. Saka imi makasvika murume wemwana wenyu. Ndakasvika kwa wakatoirete mwana. Munzira yamkwamvira ndipo ndakabva toilet yemukwambo yamkwambo munzira yakagadzirwa neavo. ndatanga kusvika vanogadzira tibva tabvunza kuti zvakamira sei, zvikati ndazindishe vhurafa paite rodi. Saka pandakazvichiuya kwawaka toilet ndakati sei mawakanzira iyo toilet murodi, zvikanzi tazindi malonguru wakairodi yashandiswira kudai mukadzi wacho utori kumbara kuti zviita mumufonere mumubvunze kuti zvese takapedzerana. Uyu netoilet yachanga ati namunin'ina wakanga toilet ndichabvisa zvese zvapera. Chiripo badzi ngechekuti wabvisa mabhanana awo uyu chete ngeawo netoilet zvese apinde muyadhi mangu mupinde muyadhi mangu moda ndakaisa rodhi hamuchinendaoba aiwazvo rodhi yakaongororwa nachangamire samanga zvamutaura zvakasiyana because baba vari kupani pawakagadzira road handiti yaifanira kushandiswa neawa kupfuura ava road iyoyo ava ndobva kuti road iyo hatisi kuida ndobva enda kuvaka toilet nekuisa mabhanana muroad iyoyo yakagadzirwa neawa. Then samanga ndokubva auya handichazokuti samanga wakabva aita recommendation yekuti road payanga iri apa papa rugadzirwa neawa ngaibve ipapa akanorekomenda kuti tedze fenzi ndiani isasapinde nekondiwa pakaya zvavakwa toilet iri kudzasi zoti samanga wakanditi titi kunetsana ngepakati pemunda wakazi iwe mukaita enda wagadzira rodi dzasuku isati yafambwa unondidaidza ndiona kuti yakanaka here. Kwabva atuma Percy Samanga naGilbert Mangara kuti wauye kuona, wakadaidza baba wake uyo wabvunzana rodi yanaka here kasi eho. Saka mumashure menguva shomanana kwakuona murodhi muyomu mwane toilet yawo, ndinoti yawo ngoti ndiye mukomo wacho uye zvindi yangadaroti mumashure mwe ndono mabhanana amo. Ini ndakana ndakanyaranga ndakati zviri kwavari asi manje
ndizoti mumashure menguva ndipatadaidzwa kwamambo anga aripo izvizvi kukazi uyu urukilema kuti kwazi hauna kuvhura rodi pandatsanangura izvo ndakandaita aibva ataurirwa namambo ukazi endai mubvise rodi toilet iyoyeyo nemabhanana iyo zvinhu zvakaiswa murodi zvino haana kubvisa kusvikira nanhasi zvakandodaro asi ini napo takabva panapa changamiri makataurawo mutauro wekuti toilet iyoyo nemabhanana akaiswa murodi ngaabviswe ngekuti zvakaiswa mahoni asi tasvika kumba manje ndakaona hangu kunga zvinosirisa kuti titi dzitsai rodi ndakati onai manzara yapera angu ari pano aya pindai tipa manzara yapera mukamasvika papo iro modzokera kurodi yenyu ndapedza hangu changamiri zvakabuda here hazvisizvo zvakabuda zvatakawirirana hazvisizvo because rodhi yaipinda nepakati kwemunda wake ndobva yazina samanga chidzika ine kuzasi kwemunda wake mumunda make imomo mumunda mangu ndakabvisa mabhozvi obva achibvisa chi mabhanana ake mumunda make imomo ndobva asoda kubvisa mabhanana ari kuti aiwa imimi endai kwenyu kuzasi uku aiwa mutange kugadzira rodhi yenyu ikoko kuseri kwewaini toilet ini ndakushupana neavo uyu undostika patoilet iyo ndakagadzira ndofunga mbo yangu yataura toilet iri murodi ndakagadzira imimi muri kuti pakaiswa toilet ndo mamagadzira rodi pari pakati pemunda wenyu handi pakati ndakabvisa fenzi yangu yaenda kudai ndebva ndazina ishesa mangabvisa fenzi yakoko awarigosofamba pakati pemunda hamuzopedzi kutaura ba ukwidzapa ndibva ndachigobora ndakabvisa fenzi yangu ndagobora miti yese yanga iripo ndandakwidza uko imomomo ndakabvisa fenzi nemiti manje nomaka maiswa toilet maiswa toilet garegere mamaiswa mabhanana toilet yacho ndiyo yakati iri kuti samangara avo vakasvika vanhu vari kugadzira rodi ekutanga chechipiri aibva azozi uyauwake toilet murodi imoyo ndakandagadzira yandipo yavo isiri nzvimbo yangu painini saka ivo wava manje ndivo wakuti kuda kuti pinda futi asi rodi ndakadini ndakagadzira ikapasiswa nachisamanga wakatuma pesi samanga naGilbert Mangara kuti waongorore rodi iyoyeyo wakabva wapasisa wakadaidza baba wake kazi rodi yanaka saka asi iwo pachezvavo ndio wakaisa toilet ndio wakaisa mabhanana zvino zvakutwistwa apa kuti kwai ndini ndakayeyo changamira handisini sarangu ndo Daniel Nyasungu sekutanga chatinotaura ndinoti nareredziyo kama uri pana iri watatu kudai kwamukatadza ndinowaita baba mnini baba wangu inini nawe wao mai wao vana mai wao nemukoma nemunini right awa vari apa ndisekuru veava right inini munini wangu anonziva Mangara ndo vane mwana akaroorwa nemunin'ina wangu vandine more than 30 years ndisingatauri nemunin'ina wangu baini nenyaya yekunyonganiswa ngeuyo right tapedza kudaro akaenda kovhara rodi yakasovhorwa nechikoro mai vangu inini nawo ari kuclock 100 years akafamba nerodi iyoyo vachienda kubhora varibva pachikoro rodi iyoyo ingoripo achibvanzi aibva abvuma kwashemutasa zvikanzi he ndakavhara rodi zvikanzi udaodii zvikanzi ndinofunga hangu kuti zviri nani kuti ndovhurire nechekuzasuku avo vasapfurenge pakati pemunda wangu zvikanzi na ishemutasa vari kutaura mukaitadza chenda ovhure rodi zvaurutaura wavhura rodi wobva uya kuno wobva unditaurira kuti rodi ndapedza uvhura usatanga wavhara rodi inini ndozvidaidza Nyazungu tobvunza kuti rodi tawirira nei zvikanzi oraiti ndakwei obva asvika first thing chakaita abva angosvika ibva ndakovaka kaumba kake pandinoti ndabva nerodi yese ndauchipinda mangu muyadi aibva avhare nekaumba aibva anyarara ake inini ndozoenda kwashe ndikati munhu uya my problem ndekuti kana tatuma vanhu ikoko kuti wakomana ndai muone zviri paground muye mutipe recommendation ndinofanira kunga ndakungozwa chito chakawirirana zvakati zvakati ndozvii ndakutona mongo it's a different ball game all together izvo mambo wangu
vakauya nhurume vanhu vakauya nasekitari nashumba takafamba nemama ambofamba ndimo ishe zvikanzi munovhura rodhi nomu tabvumirana here zvikanzi ehe tabvumirana handisombobvuma vazvazvo right kuibva kwauya ibva tauya endai tiripezuva tirikuyera mbona tirikupezuva siya manhamba enya tirikupezuva tirikuyera Vambokwatidza musati maenda musaite kuzogombora miti iri kubhorewo handipamirai dangari ngurori apa dangari ngurori rekare riri apa aiwa asi chipoti riripo right ndo pachavhura roti hauzoenda kotera kugadzirawo kwavo kuyati kwavo kuvhura kukwidza kubhaundari kugani kutakuati kwavo watatawa kuti uku muchapinda menyu mochikwidza ndapa penyu andizvo here yamusazochinjera siyanimuya wega mambuya ikoko siyai nhamba chete ndiuya ikoko